kana pane mari maigunobva watanga kunetsa uda kuramba uchifona ndiri kunamibia ndakauya for something else kunampawa nezvandiri kuita kunoku. I will be back Friday. 1 hour wasati ndaona proof yo ndaiforward. Can we just wait and hear from them? Vabhadhara then tobva right, ndaona mari yakati yenyu mari. Zvinhu zvese kana pango ne mari, you want to start a war. That's not very good behavior. Relax. I know you want money, I also want money too, but just learn to relax. Kana pane mari watoita emotional, watangada kuti kufona ma 3 4 5 missed calls, how far? That's not good. You must change that attitude. If at all we're going to continue working together, we can't have the same problem all the time. Wakati mari yakati the last time I said handikupei kana send pamari, kune imwe mari kutouya kana muchikwanisa kuimisei. That's the last conversation we had tiri pa-airport. Muchiti ndikati kutori neimwe iri kuuya musiri kuziya, kana yauya da kuona kuti munogona kuimisa here imisei izvozvi. That's what I said. Anobva ndakati ichangopinda mari ndobva ndakupai proof, ndobva ndasida. I never said that. Don't put words in my mouth. And this is the first lot, mari dzitu. The first lot hapana kana profit, there's nothing, because we have to match the price yema 10 sekulobatse. Saka there's really nothing here. Don't even raise your hopes and don't even be disappointed. The other money, yes, there's reasonable profit. Hello, CEO. Aziroto damari stireki patikana takatexta waka takafona waka zvoda answer zopindurwa kuti ungofamba. Ndima itaura nyaya communicate kuti amana ngatigare tichionana tichicommunicate. But imi makanyararawo kana papiwa maproof emari zvinoreva kuti chiya tinozotadza kunzwisisa kuti komwedu pesa patakati chipindurana, but pakabuda mari anobva anyarara, endewo pakabuda mari iye mumwe wedu anobva atoda kuti tange taita hondo chete kuti imwe izobuda, totozosvika pakutaurana nekuma airport nechichi ndozvinhu zvinge zvisiri zvakanaka. Nokuti mari yakabuda tongogara tangoziva kuti muzi uri kuona sendi maiki kuona sendi, topedza takadaro. Even isati yabuda takagara tichingoziva mafigures ari kubuda mari. Ingoni mimi makatisainisa 17 million agreement kuti mamwe totozoti mari yenyu imari iyo kuzongojumwa inotinetsa sei. Ipapo tofanira kutaurirana chokwadi. Tatenda. Thank you. Have a good day. Tuone Friday mawe.